Hello guys, pane kanyaya yakandauya nako. Nyaya yandauya nayo nhasi yakamira yakadai guys. Pane munhu asisina plan, aora moyo, kusviba moyo, nenyaya yekuti ana achiona kuti zvese zvakanaka zviri kuitirwa vamwe, kubudirira kuri kuita vamwe, iye paari ari kuzviona unge iye haachakwanisi kubudirira. Saka asvika pastage yayo yekuti ana achingoti chese chakanaka ndechanananhingi. Haisusu tiri vezvakashata chete, tisu vaya vaya vasingaitirwi zvakanaka, tiri kungaitirwa zvakashata. Chero ndikazama kuda kuitawo chakanaka hachibudiriri, ndikazamawo kuda kuti life yangu ite nani hazvibudiriri. Saka kutongojaira zviripo izvozvo, zvese zvakanaka nachingoti handezvanananhingi. Saka nyaya iripo ndeyekudai guys, iwe uri kuti chese chakanaka ndechanhingi, asiwo utoriwo nhingi wacho. Usaora mwoyo, usasviba mwoyo kuti usvike pastage yekuti chose chakanaka chinoitirwa vanhu chakanaka, kana munhu akabudirira ungoti hande zvavo. Izviisewo pavanhu ivavo vari kuti vanobudirira ndivananhingi, isusu hatibudiriri. Zviisewo paipapo pavanhu ivavo, because hatibudiriri nguva imwe chete. Umwe naumwe ane nguva yake yekubudirira muupenyu, umwe naumwe ane nguva yake yekusuccess mulife. Hatingonzi tese kahwani. Saka usaora mwoyo, never give up in life. Pakanzi hapane kubuda kukandwa maCV uku ekutsvaka basa, endawo undokanda ako. Umwe atoora mwoyo, atosviba mwoyo kuti tisu vaya zvekuti tikaendesa maCV hapana kana chinobuda. Ramba wakadzvanya, ramba uchitraya, zvinoita chete. Usaora mwoyo, usazvidzikisira uchiti isusu hatibudiriri isu. Chero kumhuri kwenyu kusina kubudirira, zviudze kuti chero vamwe vasina kubudirira, ini ndichabudirirawo chete. Ndini ndichaitawo kutanga, ndichabreaka record. Kwete kuzviti hatisu vaya vemhuri yaya kwedu hakuna anodhiraivha mota. Kubvira kunana sekuru nanani, vana mukoma, vana sisi, hapana kambotenga mota. Zviudzewo kuti inini ndini wekutanga. Because ukaona wazviudza kuti inini ndiri kuda kudai mulife, chero kushanda chaiko unoramba wakasimba, unoita shungu. Unoita shungu zvokuti unoyazoona kuti zvandiri kuita izvi mberi uku zvinobudirira. Kwete kungozvidzakisira uchiti zvinhu ndezvanananhingi. Isi nini hatipo. Nhingi iyeye zvipinzewo pana nhingi ipapo. Kuti zvinhu izvi ndezveduwo. Zvanguwo zvichaita mumusi. Hino mwatoora mwoyo. Saka ndikuti kune wese ari kuora mwoyo mulife, hakugive up in life. Never give up. Live up. Zvinoita chete. Inguva chete. Inguva yako isati yasvika yekuti ubudirire. Chese chaunoshuvira mukati muupenyu hwako ukachishingirira chete, zvinoita. Hapana kana chinoramba. Saka guys, zvino nyaya ndangoya nayo guys, tichingoonesana kuti never give up in life. Usazvishoora kuti izvi ndezvanananhingi, isusu tisu vaya vaya, isu tiri venhamo. Ukangoona wangozviudza ma-negative words, life yako inoramba yakangokuomera. Kunyange zvakaoma, taurawo ma-positive words. Inini kushanda kwandiri kuita, basa randiri kuita mangwana ndichange ndiri somewhere. Ndichabva pastage iyi ndichienda pastage iyi. Zvinoita chete, hapana kana chinoramba. Thank you guys. Ndichitenda vese vakasubscribe to this channel. Ndichiti guys, munodadisa. Ndava pedyo pinda mu2000 subscribers, mu2K. Saka guys, pasina mina ndipo ndikuda support yenyu nyanya. Thank you guys. Musakanganwa kulike nekushare ma videos. Andinouya nawo panapa. Thank you guys. Like a Hellcat.